This is happening live in the deliverance center, wherever you might be watching us from. Mapesa Zeuroi. Dr. Charles Tangare. Chicha Sara. Uti ndili wani. Makawanda. Ah, chakato wanda. Vamwe vacho ndianani? Ah. Vamwe vacho ndianani? Vekuche, ah, chechi ipi iwe? As you can see, she's... Move away from there. Move away from there. Muribe kuchechi ipi kwa imi? Masoweka. Kumasowe? Masowe kupi? Masowe chishanu. Echishanu? Aini nisho kutawara nyama chechi mamu machechi Facebook page rinozo ipa. Saka muribu ite maari uwebe kumasowe? Uyu. Ndrukumu ndao chete mkatsu wangu. Ndimi mati baba? Ndimi mati baba, chete mkatsu wangu. Ndao chete mkatsu wenye? Chete mkatsu wangu H2. Mkatsu wenye H2? H2. I know for me. And I need to put you on bed. I know. Second, because we soon got to Kutish Quay. Kutish Quay. I can a charity can one. Murukuda baby, meaning food. I can ask you to sell my mouth. Demas Baba and going for my soi. I don't get it on Ganizavan. Pamaso, I don't get it on Ganizavan. So I have a Pamaso and Tumbo to have a Pamaso. I'm Muda, Pamaso. I got so the teaser. I can't see my number in the out. Nagaswana, six persons, they send a girl to Sunga Kutish Quay. Demas Babani. Sometimes I know for me, my kill. That's Munons Mas Babani. Elijah. Saka amunam kadzi here mats baba? Ndinaye. Munaye. Ko uya ana murume here? Murume wacho anokotambudzika. Ndakaona chingoshungurudzika nemurume wacho. Murume anokotambudzika. Rega ndicho mutora hangu ndiye ndigare nemurume. Saka muri kudanana naye here mats baba? Ndiri kumudakata nemukadzi wangu echitu. Ana munyatsonzwisisa? Ndiri nemukadzi wangu echitu. Muri kuinzwa here ko vanhu vezimbabwe? Yote ane fuma. Saka fuma yote ingo jiwa. Ndati muri kuinzwa here nyaya? Zvingo itse. Nyaya mati baba. Ende antiona. Mukadzi wemunhu mati baba. Mukadzi wemunhu. Nemhuri yaanayo yese. Mamudawo kuti aite wenyu wechipiri. Mati baba makasvitsa here shoko. Handisati kandamudzi. Ndini sina kana tombomudza. Kana ngoti akaramba aripoka ndichikomita muna matongo pesira neto bandida. Ndati muri kuinzwa here nyaya ye kumasowe. Wainzwa sei mwana wangu yekumasowe. Imi mati babaka nasi munodona nasi. Munona mata mwari wokupi kwa mati baba? Ndakamutira muna mati yekumadokero ndaenda kumadokero. Zvanzane muna mati wekumadokero wakaitwa pauri iwewe. Aite mari, saka ndaisuti kana ndikafanta mari asatagara mumba mangu, saka ndaiti muna mati ndenda puwa iye. Ndimitiro tasunungurwe. Ndobva ndaivhiringidza ndichai kumadokero chatsiriri. Mota muna mati wekumadokero. Ndichompa chingonoshandisa chindozvechezvo chezvandaitiro. Pamusoro munoshandisa chiko ikoko kumasoe? Kumasoe. Ndichandisa kamvura. Mvura nei futi? Nematombo. Matombo? Anopiwa chiko, anoitwa seiko matombo iwo? Matombo. Ngomana matira. Kutora dombo. Baba neri mwana komana ramwe yamutsvaina reru ya amen. Haleluya amen. Ndono geza mazwa matatu. Ndono geza mazwa matatu. Panakuru kunguwa ndono mazwa matatu. Wopetera kumavezu. Vai rimotera kumusha kwako. Rimura sane kumadokero ni gods. Mipo nseze nchi kutambu zese ziende kumadokero. Rosa tunaita kumasoi. Ndisa mneta. Rosa, chinamato ma ichocho ndechekupi chinamato ichocho. Ngoenda kuudza wani nai. Onde chepasi pemvura. Hapana kuipa. Baba na izozo. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Goliath anoroveka. Zvakaoma. Zvakaoma. Mauya sei pano madzibaba? Madzibaba ndiye. Wo imi ndimani manje? Madzibaba ndiye. Iwe ndiwani? Ini. Speak. Who are you? Ndiwani? Hey! Tarisa one face shamwari. Move away, cameraman there. That one.
muscles. Te, te, che, che. Wakumana cheshi no nakita koma. Saka munotaura chirungu here kana chisezuru atombo zito tatangara papi. Muriwe kupi? What do you want to know about? What do you want to know? I can tell you everything. You want to tell me everything? Yes. Who are you? Where are you from? From water. You're from water? Yes. Huh? What have you done to this one? Nothing, but I want to destroy her. You want to destroy her? Yes. Just because she doesn't like to obey me. She doesn't like to obey you? Yes. That's why I want to destroy her. That's why you want to destroy her? Yes. For how many years have you been inside this one? Since she was very, very, very young. Since she was very, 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 very young. Yes. Since she was very, very, very young. Yes. That's when you entered there. Sorry. I want that camera. Okay, that's what you have done to her. Yes. What have you done to the husband and the marriage? I destroyed everything. Everything. What? Everything. Yes. I destroyed everything. Okay, because of time, Goliath, we've got no chance today. We're just annihilating every Philistine, every Amorite, every Malachite, every demon is going today. The mighty name of Jesus, that legion of demon gone. So to perish. Thank you, Jesus. Viewers all over the world to be watching us from. It's happening live at the Deliverance Center at number 11 Charter Road with the General Overseer, Dr. Charles Takavimba. Whatever the demon that is holding you can also come and get the deliverance. Come and get deliverance. Don't hesitate. If you are here in Zimbabwe, you don't need a visa. You can also visit us at number 11 Charter